muri yeZimbabwe vanhu vari kumashonaland vazoacknowledge SADC vakati aiwa the slow pace iri kutohwa neSADC ichiita masteps emafresh elections padiki padiki mbijana achiva mafresh elections ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe ava vari kugona nokuti vari kunyatsa kuona kuti mnangagwa nerijimi yake vanoita sei kuti vagonyatsokusvika vachivaparadza muri yeZimbabwe. Saka muenderera mberi nenyaya iyi nokurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tirambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Notoona kuti vanhu vanenge vachipindura maresponses avo obva abuda munewspaper remuAfrica inonzi Africa Beetle Wind. Saka mbonera muchinzi the people of Zimbabwe in mashonaland of this country are saying enough of the ZANU-PF brutality and political bullying. We acknowledge what SADC is doing. We also acknowledge the slow pace at which the SADC due processes are going. Meanwhile, Mnangagwa and his ZANU-PF are on a rampage trying to destroy our only movement to freedom. Chinoi holds the spirit of the first Zimbabwe liberation and we are ready to free Zimbabwe. Sandozvikuya zvichitaurwa panapa neTCC youth leader achiti aiwa we acknowledge slow pace iri kuitwa neSADC isisa mafresh elections munyika yedu munyika yeZimbabwe. Nyangwe avo vachiratidza kuti havasi kuita pressure havasi kumhanya asi we acknowledge kuti aiwa pane something great chavachaita. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi nokuti vanhu varikuratidza kuti aiwa taneta nebrutality iri kuitwa nevanhu veZANU-PF, taneta nepolitical bullying iri kuitwa nevanhu veZANU-PF kubva kune nyaya yajob scaler nezvezvakaitwa. Saka muri yeZimbabwe pinda mucomment section medu mumbotiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike pachene kutina on the bell icon. Muramba muchiona maupdates anokupai pano paZim News Live.